vamwe maartist kuita collabo neumwe artist zvezvakaipa here guys? Pane paine chakaishata here kuti umwe artist wobva waitawo collabo neumwe artist? Vamwe kwete vamwe vamunotarisira kuti tinoda kuti Ningi aite collabo naNingi. Pane nyaya ndauya nayo guys, ndisati ndapinda munyaya yangu toda kutenda vese vakasubscribe to this channel tichiti thank you nesupport yamuri kundipa. Uye zvisingakanganwi kutenda vese vasati vasubscribe ndichiti subscribe and click your notification bell kuitira pega panouploada latest video hamudarikirwi. Nyaya ndauya nayo panapa kana ndoda kutaura nyaya pamusoro pamaititi naWinky D. Zuro ndakati nichifambawo pane picture rakatusira richitenderera raWinky D namaititi vakatorana picture. Saka manje picture iri manje ndio ramuri kuona paside apa randaisa paside. Saka ndakati nichizofambawo mastreet ndobva ndasanganawo nezim celebs. Ndobva watora picture riya. Vatora picture riya ndobva vanyora kuti Gafa fit my titi. Would you guys want a collab from the two? Ndobva vaisa question mark. Zvikanzi chinenge chakanyanya. Ndo zvavakangoposta vezim celeb. But mafans manje ndopepana nchiti pane chakaipa here guys kuita macollab, kuti mamusicians oitawo collab noumwe. Uye munhu wamusingatarisiri kuti Ningi aite collab naNingi vakaita collab, pane chakaipa asi inangu kusaido ina vanhu handioni kuti panenge paine chakaipa here. Saka nyaya ndauya nayo manje ndakazoverenga macomments evanhu vaitaura panga papostiwa nezim celeb. Saka vanhu vaitaura vachiti chii macomments, mamwe ndichangoverenga mashoma, mamwe ndobva ndaisa pascreenshot kuzvionera guys. Zvikanzi noumwe kanzi kakaka haya ndo paunoona kuti zvechokwadi haudiwe. Zvikanzi zvenoumwe hai wow, umwe ndobva ati I'm out no comment, ndobva aisa kapicture kemunhu ari kubuda pafenzi nepaburi. Vanhu vari kuramba collab kuti Winky aite chii, maititi vaite collab naWinky. Hameno kuti chii, ndoda kuti guys mugotaurawo maonero enyu. Because handidiwo kuti muzondirovererawo musaga. Ndingoverengawo zvandakoonawo. Handisi kutaura zvemusoro wangu. That's why ndauya nema-V11 emafans ari kuramba kuti chii, maititi ngavasaita collab naWinky D. But ina handioni sekuti pane chakaipa kuti vakaita collab. Zvikanzi zvenoumwe I'm warning you Winky for the first and last time. Ndobva zvanzi zvenoumwe muchanzi mune kadora. Please don't do it. Hameno kuti aizamawo kuda kuti chii. Guys pakaipa. Kana umwe I will listen to this song. Ndobva aisa kapicture kemunhu ari nonga muchambozvionera pamascreenshot. Zvikanzi noumwe for the love of God and all humanity no. Zvikanzi umwe zvendobva ati Winky is humble. Maititi vanochinja kunge weather. I can't imagine kuzoona takutukirwa Winky. It's a no for me. Ngazvigume papiki. Rungoverengawo guys. Zvinhu zvaitaurwawo nemafans. Umwe ndobva ati it will end in tears. Zvikanzi zvenomwe that will only happen if Winky D loses his sense. Who in his right sense will collab with that troublemaker? Umwe zvendobva ati I will not work. And it will not work. Zvikanzi noumwe no yet ndobva aisa zvima-X but nenoise yamaititi I don't think it's a good idea kuti vaite collab. Amen. Play chimwe chatinoda kutaura guys, vanhu vanosiyana, vanhu hatifanani. Umwe noumwe
ane mazvarwa akaita, vanhu havazofanani, vanhu vanosiyana guys. Regai tiverenge imwe comment ndobva vanzi definitely they both have Georgia's voice. Might it never be discouraged. Munogona kuimba amai ndomwe woyo aisawo chi ari kusapotwa kuti ngavatoitawo chi collab. Zvikanzi ndoumwe no thanks, Winky D can do a collab with anyone else other than that woman, otherwise it will end in tears. Zvikanzi ndoumwe I have a name for the collab, simply Chigafa. And I have a name for their collab, simply Chigafa TT. Akusapota. We don't want it. Mighty this music is trash. She will spoil our one only Winky D. Amen, oh guys. Unopaona ose. Tonyaenda ngoenda mamwe ma screenshot ndichangotsveta pa screen apa. Modi munyatsozvionerawo mega. Saka because handingamapedzese ndingakupedzera nguva iyi. Ndochandangoenda nacho guys kuti muone kuti mafans achiramba kuti might tivaite chi collab na Winky. Asi vamwewo vanga vachitiwo tiri kudawo collab yacho. Saka ameno kuti muchazvionawo sei guys. Ndizvo zvandangoya nazvo, ndakoverengawo ndangotorawo sezvazviri kuzimucelebs nemacomments evanhu. Saka guys, musazondirovererawo musaga. Thank you. Chiti kunoisa wasati wasubscribe, please subscribe, click your notification bell kuitira pega pane upload the latest video. Hamudarikirwi. Thank you guys.